chapondoka manje panguva ino tinoona vanafadzai mai voya vachibvondora nekufumura econtract inouya panguva ino ye-installation yema-cancer treatment equipment panguva ino inopiwa the South African firm. Panapo oya achifumura zvese achivabvunza mananiki mangwana kuti tipindurei kuti mari dzamuri kunyora dziri kubva kupi, dzichabhadharwa nani. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Mairani takaposta these pictures amuri kuona kanzi procurement contract entered into between Office of the President and Cabinet, Republic of Zimbabwe, and TTM Global Medical Exports, Republic of South Africa. Obudanyara chiti, good day Nick Mangwana. Is it true that the government has already entered into a contract for the supply and installation of cancer treatment equipment in South Africa firm? Is it correct that the company will be paid about $110 million every year for 4 years? Where will this almost $500 million come from? What is the nature of the equipment? What will be supplied? Who entered into the agreement on behalf of the government? Did this contract go to the tender? How was this supplier selected? Who is the beneficial owner of the South African company? Is it the function of the OPC to the entering into contracts for medical supplies and equipment? We need new leaders. Mashoko anoitoka panapa anopaposta statement racho ramuri kuona iri rema-installments acho acharipirwa nezvavakawirirana panguva ino. Fadzai ari kuvabvunza achiti, this contract yakamboiswa kupublic tender here, and how did you select? Panapa muchiona kuti vanouya vachiselecta this most expensive company kuti ikwanise kuita contract yamuri kuona iyi yecancer treatment equipment yamuri kuona iri kuunzwa munyika yeZimbabwe. Kutoonekwa kunzi the government ichange ichibhadhara $110 million each and every year. Panoonekwa kunzi vachabhadhara for 4 years. Mairi ari kuuya achivabvunza achiti mari yese iyi ichabva kupi? Ndiyapi mamwe macompanies akambokombitawo vachiuyawo nematenders avo vachiri vangakwanisa kuuya vachikwanisa kuzoita this contract. Mashoko ari kuuya panguva inoyi, vanhu vari kuuya vachidemand accountability vachiti munyika yeZimbabwe tiri kungosikamiwa zvedu. Tiudzei mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like, chitomba bell icon.